aiwa chimushemushi chirize kudadaro kungopetsa mabasa handizanza kusungisa zvemarara izvi zvino ndichibva kupamarara nachimbotakura zvangu samboti anga chipinda mumabhazi vakaona tingonhongomudzira kuzi zvimanikirikina zvisiri zvazvo zvezvo zvinoitwa temu dzekumanheru nenguvawo kwakunodoka kwatinongozototo vanhu vanenge vakudzirwa zvezvemarara. Saka manheru kana kwakunodoka chiita kasiyana nzvimbo dzatinoenda kuti kune kusisina vanhu vanhu vacho vanotitanda uye vanongotidi public kune kusisina mudzimai mudzimai aripo zvake mutengera mabeki tichinura mitengo kana taita mari zvokudaro hazoziva ane mwoyo yake ari kumbozera zvake vanhu voti kaitawo mari tipototita sei ngowedzera wedzera kuti zvingoramba kuti tingofangshena zvikunana shosho kunana sho yataime sho here taime sho ndizvozvozvo vatiyo vari kumboitwa mabasa avo bhozi nditobvawo kwangu pamwe ndogona kutonewa chiri kwangu ndogona kuti takangosiyana siyana saka sho zvesho hamuchazvikoshesa ndii zvisho tinogona iri kuzvikoshesa zvedu but pane pachitiwo kamari kacho kekumgonodya kudidi ndokanoshanda ndokane kasipo ikako katiitira mbutirira kutsvaga kacho ikako kambotora kuita kuti tibatanidze but zviri kuita muripota muchinhonga mazuva hani mazuva nonzi chitraki yemabhini haisi kuuya ine aiwa tiri kumbonhonga ndizvozvo pangonepo pashoma ipapo patikwana ekilasi ndizvo nokwatomboshanda tingonhonga 1 2 ndoyacho kuti hauzomboshaya hamuzoshayi but painoyaipa painenge yakukwadza yandiri aiwa zvimwe zvacho ndezvapo napo ziripo imwe nombokwadzi kuzoita imwe yekungotiwo nongoitawo ize beautiful tingodai watopedza basi right manje ndikunowa brandi zaunoziva brandi unoziva nditodari madrinks chaiwo unonowa drinki chero nongodzi drink yaunofarira fanta koko ndovandifarira grapes nenhiriki neorange unoita maridzi redu yedu inoita $1 drink haite 50 cents ini ava ndizoma ndega azida kutotenga chinonzi chiya ika chispakokunoisa alright konde $20 ne$19 change 90 chikobva unoiwana inowanika change unoiwana inowanika kupi change mumatakshop mandoziva maunoiwana aiwa ndikuda uyako iwe kuti ndipe change 19 handiwani bhozi nditonowo dzakabatanisa idzodzi bhozi vandogona kuwana ma10 especially ma10 ndo mari dzandinadzo 20 ndina alright saka munobata mari kamudara pane mwana ndikangosoza mupasaidi anditika nanhasi waiti mukadzi ane nhumbu mwana wacho asiri kuzvarwa chituiti ndingasiri kuziva handizozive ndovaripovayo ndivanongoti tinyepedzera inazvo vanoti andozozivawo alright aiwa zvinofadza kuona bhiri aiwa ushamwana kwekaenda anogara Clinton ndakauzotanzi akambobuda akamboenda iko kuna nanzi kucanada wanzwa sirizvo ndomanziva ndikangoituka kuzinzwa bhozi handakanyatsotaurwa chaizvo bhozi ndeifunyanosora bhazi vanongonzi canada unoenda kuamerica haana kukutaura kuti ndikovaroi ndaingonavo zvongonzwa vanhu vakungoda iye pamwe aimboita zvakakakutaura but
handisina shuwa nazvo Okay. pakazoenda zekuti watakangonzwawo ima angonzwa kuti akabuda. arizobuda Alright. sandekufunga zvekuti mwari akaenda kunana kana Haana kukudza iye. hayi angasinondudza Alright. hanzi akaenda kunoite chii unenge kangudzwa kuti hanzi kanguendokunyorera medo stadini akanondipinda chii taiti stadi unonyora Alright. apa ndauzvinasenzwisisa ndatsofunga bhiri time iripo ndakangunza akangoenda kunenge kuchikoro toona kuti kuchikoro Alright. apa kosi yacho hamusikuziva kosi yacho madzinatikuziva angeriye Alright. hapana takaipa ya but in 20 zvishwa aiwa saka ndozopa time ndachinja takambotenga hwawa ndozopa Dora rake. zvinoita nokuti wakandiona manje wakunditiza manje aiwa because ndinoite chikwereti chako futi aiwa aipo padwanzi dare tinoka uri panumber 1 wakanganwa kuti ndiuri panumber 1 wada kuti number 1 iendwe nani aiwa ndinwaso Ndiwo wakazadza bhiri. aiwa tada kuzvitangidza futi aiwa inini newo tiri 2 aiwa inotangidzwa ehe ya kana ndachinja ndakangotenga bhiya yes ndandogona kupa john john this one it's okay unomuzera aiwa john ana john vachawanda muende anozofunga pane mori pamusoro apo iri rinosunza masimbi ndanga ndada kundivekisa kuti john wechifiti saka ndazvifunga ndipo pana pane mumwe uyu ndiasikabhadhari mabhini uyu anonetsa mazuva ano asimboitisa zvemabhini mazuva anei kuzviona manje anokwati unorarama nei ipapo ndopasikazive vamwe manje taura naye uyanipo But vaimbotora kasiniya. kutora kapati mazuva ano mazuva ano hamene zvangoonekii Zvangololo. zvangolo Usati basa kuda sei? Ukubirwa basa kauzere bhiri. Kuna fanwa vari kubva kuna planga uko. Uruzere kana uzizere. handisikuziziva Kuna fanwa vari kuya vachinoka everyday vachibvunza kuti marara rimwe here marara rimwe here. achindochidarika apa ndeapa pavanhu chichikadogara ndichitaura pari next pako pawakatakura ndepangu pesapo achiriyo pako inoenda kuti kungotaa tuma kuita zvekupisa kana pamakungоita zvekumira motikari inongo yaka 1 pamwedzi motikari yakudarika ka 1 pamwedzi Aiwa haba but ngekini. Aiwa chiti ndisada kuzakati pane mufana ari kuuya. Aiwa mufana hendi chaita kuti ambomira kuti asi. Ambozi senior maufana nge muchiwana mari muchi. Semuna you are now a family man and yes you need money now. yeah And it yes I will make it a point kuti mari yenye mabhini inogara iri pachi. zvinogara ipapa Inogara iri kuti. ukadzanguda chikafu airi bobi Aiwa maita bo senior. one time